Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika tadzoka nawo masecrets nemaconfessions. Regedzei tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Mike uye zvekare ndauya pano ndiri kureurura nyaya yakaitika kwatova kudhara zvinhu izvi zvakaitika tichiri vapfana mugore ra 2004. Pari zvino ndiri kugara hangu kunoku kumhiri kwemakungwa muZimbabwe makazara mbavha akomana. Kana uchida kuona kuti unoshandira mahara chimboita teke nawo maprofita zvekare nen'anga. It's either unotanga kuvengana nehama dzako nekuti pahama hapamboshaikwe umwe chete uyo wauchaudzwa kuti ndiye anokuroya, anoita kuti zvinhu zvako zvisafamba zvakanaka. Kana ukasaudzwa izvozvo unokwanisa kutonzi ndiwe wacho unenge uine zvinhu zvaunenge wakapiwa. Nyaya yekuti wakaromba nekusaziva ndo fake manje iyoyo, because vazhinji vanongokuudza kuti hey wakarombesewa nemafuta elaki. Munombozvitarisa here kuti kazhinji panonzi munhu abatwa anongonzi mafuta elaki, mafuta ekutsvaka basa. It's like isusu madhara edu sezvo vaibva kumaruzevha vachiuya kuzotsvaka mabasa muHarare, kazhinji kacho vaizotsvaka mafuta ari mafuta ekutsvakisa mabasa ari elaki. Saka n'anga dzinotozviziva kutoti mugeneration iyoyo vanhu vazhinji vaipiwa zvibhodhoro zvelaki. Then mugeneration yedu kana mukada kutarisa sezvo tinenge tiri kumhiri kwemakungwa, unenge uchitiwo paya paunenge uchifambirawo mavisas ako, unoenda uchinonopiwa nhombo uchinzi geza nemunamato. If you check kana kuri kunzi tinenge tichiri pano tose after about 20 kana kuti 30 years, kana tazovawo madhara tachembera tavawo vanhu vanenge vava nevazukuru, muchazonzwa kuti n'anga nemaprofita zvekare vanenge vava kuti gore riya muri kuJoni makazoenda kune mumwe muprofita kuDurban uko kwamakaenda mukanopiwa nhombo dzamakanzi munge muchigeza nadzo, ndokutoromba kwacho kwamakaita ikoko. Saka vanhu vefake vakatongowanda ende vanotongotaura zvinhu zvinenge zviri general kuziva kuti vanhu vazhinji vanopiwa mafuta elaki kuti vange vachizoshandisa mafuta iwawo mugeneration yemadzibaba edu. Saka mukomanashe ndo yakatambwawo mundara wangu ainge achishanda muhurumende kudaro ndipo avo paakabva achizonzi nevamwewo vana bamunini nana bamukuru, ndikangoti dzinza rose nekuda kwekuti isusu tainge tichigara kuMauberine ndisu taitonzi vanhu vane mari mufamily. Saka baba vangu nekuti vainge vaine mari mufamily vakabva vanzi ivo vainge vakaromba. Saka pakabva pachizonzi mushure mekunge gogo vashaika nyakubereka baba vafa, vanhu vaifanira kuti vange vachizofamba. Pavakafamba I think kuti vakatongozviona vana sekuru ivavo n'anga dzefake kuti munhu ainge achinongedzerwa vainge vari baba vangu. Saka zvakabva zvachizonzi pamba pedu isusu painge paine zvidhoma zvababa vangu. Zvidhoma izvi hanzi zvainge zvichichema semwana uye zvikare zvidhoma izvi hanzi zvainge zvichigara muceiling. Asi mukomanashi takazodongorera tikabva tatowana kuti mainge musina chidhoma asi mainge mutori nemunhu ainge aine marasta madreadlocks. Takavarova sekuru ivavo vakazotoreurura kwose kwavainge vakafamba vachibira vanhu mari. But patakatanga kudongorera tichiona munhu ainge aine marasta takatombovhunduka. Mukoma wangu akapotsa adona paladha achifungidzira kuti chainge chitori chidhoma chechokwadi, izvo ainge ari munhu ainge akahwanda muceiling. Saka zvavakaita mukomanashe sezvo vakange vava kutoziva pamba pedu because vakabvunzisisa maaddress kuti munogara papi this and that, vakazosvika pamba. Vasvika pamba
vakauya vaine hama dzababa, saka vakati vauya nekombi, baba vangu vakatotanga kutopopota kuti ko imi magodzokera neiko kun'anga muri mega. Saka n'anga yacho yainge yakaudza hama dzababa vangu kuti murume uyu tinofanira kuti tinge tichimujuma, nekuti kana ndikaendako ndatomuzivisa kuti ndiri kuuya pamba pako kuzobata zvikwambo, anogara atoshifta zvinhu zvake zvotomboenda zvombonogara musango. Saka ndoda kuti ndinge ndichisvika pamba pake asitomborina kana chaanenge achitomboziva kuti tiri kuuya. Vasvika pamba kudaro, n'anga yaye yakaita zvokutomanikidza baba vangu. Saka baba naamai vakabva vanzi sezvo ivo vainge vaine network yezvidhoma zvacho izvozvo zvaifanira kuti zvinge zvichiitika ipapo, vaifanira kumbonogara kumba kwen'anga. Nesu mukomana sevana vavo tiri 4 takanzi tichienda tombonogara kumba kwen'anga. Pamba mukomana trick yainge iripo, zvinhu zvatakazoto realize after tabata rasta vari muceiling kuti saka vanhu ava vanga vakatoronga zvinhu zvavo nechekare. Saka pamba pakabva pachizonzi pange pachizosara vamwe sekuru avainge vatokura. Sekuru ava ndo vakanzi vange vachisara pamba ipapo vari vega. Sekuru ava vainge vari munin'ina wasekuru nyakubereka baba vangu inini, saka vakanzi vanofanira kusara vari vega pamusha, vari vega pamba pedu. Ngomanashe vamwe vakatomboti hazviite here kuti vange vachisara neumwe muzukuru because vakura sekuru. Zvikanzi kwete, mundara uyu ndiye muridzi wedzinza, anofanira kuti ange achisara pano. Vanhu vainge vachitotya kuti mundara tikamusiya ari ega aikwanisa kana kuzongomuka akaoma akarohwa nezvinhu, but n'anga dziya dzakati hapana kana chaanombosangana nacho, hapana kana chaachamboona, nekuti ndiye muridzi wedzinza. Zvekwenyu ndo zvichange zvakamuchengetedza. Kunyange zvidhoma izvi zvikamubvunza kuti ndiwe ani, zvekwake zvichamuchengetedza. Saka sekuru vaya vakasiwa vari vega pamba. Vamwewo vana bamunini vakarara vari mudzimotikari dzavo vari kunze kwegedhi. Saka n'anga dziya hatiziviwo kuti dzakakwanisa kupoya sei dzikapinda muyadhi apa. Tainge takaudzwa kuti tinofanira kunge takavhura madhoo, mawindo ose, tikabvisiswa maketeni ose nefenicha yose. Tainge takanzi tinge tichibuditsa zvinhu zvose panze. Ngomanashe then ndokubva vasvika, ndokubva vapinda muceiling. Saka rasta vaya vakazosiyiwa muceiling. Then mangwana acho makuseni isusu takanorara kumba kwen'anga, ndokubva tachizomutswa makuseni seni mukoma, tikabva tagezwa neimwe mvura yaita kucheka nekutonhora. Zuva rakazoti rabuda ndopatakabva tachizosimuka takananga kumaubrain kumba, tichinosvika pamba pakatanga kuitwa matare. Zvechokwadi mukomanashi takatotanga kutonzwa kuti muceiling mainge muine chinhu chainge chichichema. Isuwo sevana takatovhunduka tikati zvinoreva kuti baba vakatoromba because chaitochema chichita kunge kitsi chiri muceiling. Zvinhu zvakatityisa tose, uye zvekare hama dzimwe dzainge dzava kutoda kutorova baba dzichiti kosei wakamboramba kuti iwewe ndiwe une zvidhoma zviri kupedza hama. Saka baba vakabva vangoti no man, mirai ndipinde muceiling inini ndinge ndichiona kuti problem chii, because handina kana chidhoma ini, ndikuda kunyatsokuchiona chidhoma chacho ichocho. N'anga yakaramba, uye zvikari nevamwewo vakabva varamba veukama vakati ari kuda kuita plan dzekuti ange achitaura nezvidhoma zvake. Saka mukoma vakabva vachizongotora ladder. Vatora ladder vakabva vachizoshandisa back door kwava kubva vachizonopinda mumba. Vakandidaidza ndikapindawo mumba ndikavabatira ladder vakanodongorera. Vakabva vavheneka, vakabva vaona chinhu chavakatanga vafungidzira kuti chainge chiri chidhoma. Pavakazodongorera kudai, rasta vainge vozama kuti vange vachishifta position, vange vachichinja kubva pavainge vari, vange vachienda kunohwanda somewhere else vari muceiling kudaro. Saka ndipo apo mukoma pavakabva vaona kuti munhu uyu ari kutofamba achitoita zvekutobatirira pamatrestles eroofing. Ndo pavakabva vachizodanidzira
Saka sekuru vaya vainge vachishopera vari panze pavakanzwa kuti mumba mainge musisina chimwe chakanakira chimwe, ivo vakabva vatongorongedza tunhu twavo ndokubva vatongotiza vachisiya umwe wavo. Rasta manje ndiye akazochiona because takazomuudza kuti anga achiburuka muceiling akambogara. By the time paakazoburuka mapurisa ainge asvika. Aifungidzirawo kuti mapurisa ainge achazomununura, but Rasta takamurova pamberi pemapurisa tikati saka ndo zvamunoita izvi, munoita basa rekubira vanhu muchinyepera vanhu kuti mudzimba dzavo munenge muine zvidhoma. Akazotorwa Rasta akabva achizoendeswa nemapurisa. Kubva musi iwoyo mukomanashi hakuna munhu akazombovimba zvekare neng'anga nemaprofita. Isuwo takabva tachizobudawo muZimbabwe tikabva tauya kuno kukumhiri kwemakungwa. I'm very skeptical kana dzimwe ng'anga dzandinoona pasocial media, so handizivi zvimwe kuda vamwe vacho vanenge vakanorombera ng'anga, but it is same tactic. Mumatare hamufaniri kuti munge muchibvunzwa munhu zvaanenge awira uye zvekare nezvinenge zvichikonzeresa kunetsana mudzinza. Ukangoona pava kuitwa mainvestigation panenge pasisina kumira zvakanaka. Saka ndo zvakaitikawo kudzinza rekwedu izvi mukoma, handifi ndakazvikanganwa. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi Rasta ainge ari muceiling, hanzi achita kunge kakitsi, achichema kunge kitsi kuita kunge chidhoma. Saka Rasta ava vaitarisira kuti vainge vachazobuda sei muceiling mushure mekunge vanhu vabhilivha kuti zvechokwadi muceiling mune chidhoma. Ameno zvimwe kuda vainge vaine plan. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 59 years kuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndakaromba, asi mukuromba kwangu kandakaita ndava kuda kunamata, asi handizivi kuti ndotangira pai. I'm being threatened nemaNigerian avo akandirombesa. Please assist me mukomanashi. Muri sei zvenyu? Zita rangu inini muchanditi Kudzi uye zvekare ndiri muno muJoburg. Ndinoda kureurura kuti ndakasangana neumwe muNigerian. Ndakasangana nemuNigerian uyu ndainge ndine umwe muSouth African uyo wandaishanda naye, saka ndainge ndichifambidzana naye ndaitopota ndichitomboenda kunogara kumba kwake kuSoweto uko. Saka takazonetsana. Mukunetsana kwedu ndopa akazotanga kufambidzana nemuNigerian iye uyo akazoita kuti ndige ndichizojoina cult. So then he found out about me. Ndakarwara mukomanashi zvekuti ndingadai ndakafa. Ameno miko dzake dzaainge andiitira because ndainge ndamutuka pafoni, saka ainge ava kuda kundipanisha. Ndikarwara mukoma zvekuti ndakatonge ndaudza mudzimai kuti wosara wochengeta vana because inini ndava kuenda kwandava kuenda hakudzokwi. Asi mukoma ndakazoti nerimwe zuva ndakangomuka ndokubva ndanzwa ndichidaidzwa zita rangu ndiri muchipatara. Ndakafamba kubva kuward kwandainge ndiri kutodarika nepareception. Chakandishamisa ndechekuti ndaitopesana nemanesi usiku ihwohwo ndichitofamba, asi hakuna kana umwe chete zvake akatombondiona because ndaitotya. Zvitendedzwika kuti uri murwere uri pacritical obvaonekwa uchifamba, but ndichifamba kudaro ndainge ndisingacharwari, ndakatogwinya. By then ndainge ndisingachagoni kutaura kana kufamba. Ndakabairirwa madrip, dzimwe nguva ndaitombopota ndichiiswa paoxygen machine. Ndakakwanisa kubuda panze mukoma, ndopa ndakabva ndachizoona painge paine maNigerian avo ainge ari 7 akapfeka magemens ered nebhutsu dzeblack netsvimbo dzeblack neheti dzeblack. Vakabva vati
vainge vauya kuzondiuraya, but vainge vaudzwa kuti ropa rangu harina kukodzera kuti ringe richizodeurwa, asi ropa remudzimai wangu ndo raifanira kuti ringe richizodeurwa. Ndakabva ndavatenda varume ivavo because kufa ndainge ndisingadi kufa. Mukoma mangwana acho makuseni mudzimai akati auya kuvisitation akazotosvika akatiwana kuti ndainge ndava kutogona kutotaura. Within 3 days ndainge ndatobuda muchipatara. Saka ndakazoya ndikazotorwa nemuNigerian akati tainge tichifanira kuti tinge tichienda kuMidrand. Takaenda kuMidrand kune imwe imba uko kwatakanosangana noumwewo uyo ainge achinzi chief muNigerian, ainge akatouya kunoku kuSouth Africa kuzorombesa vanhu vakati wandei including maNigerian nemaSouth African. Saka ndakabva ndachizonzi ndainge ndasarudzwawo mumweya, so ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice mudzimai wangu, asi ndakachema ndikanzi sezvo usiri kuda kusacrifice mudzimai wako chinyora mazita evanhu vaunoda kusacrifice but vasiri vedzinza rako. Saka ndakabva ndachizonyora mazita evamwe vanhu vekuchechi avo vandakazochekeresa one by one. Ndokupona kwakazoita mudzimai wangu. Mushure mekunge mudzimai wangu apona after ndaita masacrifices, upenyu hwangu hwakatanga kushanduka mukoma. By 2018 I had managed to buy my first car. Motikari yandingati motikari yangu yekutanga. Pandakaromba of course ndakambotenga dzimwe motikari asi ndaitenga ari ma second hand. Ipapo ndakatoenda mu dealership kwava kuenda ndikanotenga Range Rover Sport mukoma. It was 1.1 million yandakatenga mugore ra 2018. Ndakafara zvisingaiti. Saka ndakanzi ndinofanira kuramba ndichingochekeresa nekusacrifice. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri munhu anongochekeresa. Ndine hama dzakati wandei dzimwe idzo dzandakachekeresa but vandinochekeresa vanenge vasiri veropa. Ndinochekeresa vana vanenge vari vazukuru kwandiri, vana vehanzvadzi ma-cousin sisters, kana kuti ndinochekeresa kuhama dzokwaamai ma-cousin sisters angu, ndo vanhu vandinenge ndichichekeresa ivavo, kana kuti hama dzemudzimai wangu. Haatozvizivi kuti pose apo pazvinonzi mudzinza mafiwa ndinenge nditori necoffin iro randinotoenda ndotonotenga. Kumashure uko ndainge ndimbori noumwe muchinda muZimbabwean carpenter uyo ainge achigara kuDeepsloot. Handizivi kuti akazoendepi. Saka zvandaita kana yava nguva yekuti ndikuda kuita sacrifice, kana paine munhu mwani kana kuti vanhu vaviri vanenge vachifanira kuti vange vachizofa, saka aindigadzirira coffin. Kana andigadzirira coffin ndaitoenda kuDeepsloot nemotikari yangu pickup, ndobva ndanotora coffin iroro. Then miko dzacho ndedzekuti ndinozoenda naro musango, ndinofanira kunorara ndiri mukati maro coffin iroro. Then mangwana acho makuseni ndinobva ndachizomuka ndobva ndariparadza, ndobva ndaripisa, ndopisa mapranga aya awo anenge akashandiswa mukugadzirwa kwecoffin iroro. Then madota acho handitori akawanda, ndinotora madota mashoma, mamwe awo andinoisa paaltar. Ndine altar yangu kuma offices awo ari kunoku kuSenton asingazivikanwi nemudzimai kuti ndine imwe office. Ndine kamwe ka business kamwe kandinorana, saka ndakangovhura business iroro, not because I want to do that business but ndinenge ndiine dzimwe mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizoita. Saka ndo munogara madota kuzonosvika munhu achizofa uyo wandinenge ndachekeresa. Kana afa ndinofanira kuzovapo pakuvigwa kwake, handifaniri kushayikwa, ndinofanira kuti ndinge ndichizovapo. Bhokisi rake parinenge richidzikiswa muvhu, ndinobva ndatora kabepa kaya ako kanenge kaine madota, ndinobva ndachizotanga kudurura madota aya zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Saka kazhinji ndinenge ndakamira hangu kumashure kwevanhu ndichingotarisa ndichiona kuti zviri kufamba sei, ndobva ndatanga kumwaya ndichimwaya madota muvhu zvishoma nezvishoma kusvika vanhu vapedza kumufushira. Then ndinobva ndachizosvipira mate pasi. Izvi ndinozviita pose panonzi pari kuvigwa munhu uyo wandinenge ndachekeresa. Mukomanashe iko zvinozvi
tiri kupinda mugore ra2026. Handichadi kuramba ndichitevedzera mhiko idzi. Zvino ndinotya kuti maNigerian awa vanotozviziva. Kana ukaenda kuchechi vanototiudza machechi ekuti tinge tichienda. Kazhinji tinoenda kumachechi anenge achitungamirirwa nemaNigerian, not kuti mapastors iwawo vanenge vakaromba, but anenge ari machurches aya awo anokoshesa mari pazvinhu zvose, vanoisa mari kumberi. Ndo machechi awo atinokurudzirwa kuti tinge tichienda kumachurches akadaro. Handichadi upenyu hwakadai. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo mukoma, ndinenge ndiri comment section. Handizivi kuti ndingamuwana kupi munhu angandinamatira from afar, so that ndinge ndichiwanawo simba rekuti ndinge ndichienda kunotaura nyaya yangu iyi muchechi nekuzvipira kuti handichadi, ndaneta mukoma. Ndinogara ndichizvibvunza kuti okay, zvandinoenda musango ndinenge ndisina kana protection. Ndinotoita zvekutofamba ndichitsvaka masango aya ekuti handizosangani nevanhu vanenge vachida kuzondihijeka. Saka ndinotsvaka sango rekuti ndinoenda ikoko, then ndobva ndachizonoraramo ndiri mucoffin. Handityi hangu nyoka because ndinenge ndiri mucoffin. Coffin iri kugadzirwa kwaro panofanira kuti pange pachisiwa kasefa kekuti mhepo inenge ichipinda. Ndinokwanisa kurara usiku hwose ndichifema. Ndinenge nditori nezigumbeze rangu randinenge ndakafuka, kana kupfeka kwandinenge ndakaita ndinenge ndakatopfeka zvekuti kana chando hachingambondipindi. Asi chandinotya kusangana nevanhu kana vanouraya vanhu, mbavha vanoita zvekuchekeresa. Asi kana dziri semhuka, muno muSouth Africa makanaka kuti hamuna mhuka stereki, mungori nenyoka, ndo dzandinotya. So I make sure kuti kana ndichienda kunorara musango by 5 ndinenge ndatova paposition, then I have my meal. Kana zuva radoka ndobva ndapinda zvangu mucoffin, foni yangu inenge iri paside, ndinenge ndingoriwo busy. Kana kuine masaisai ndichingogugulawo ndichiteererawo music kusvika kunze kwaidza, ndobva ndapwanya coffin riya ndoripisa. Ndaneta neupenyu hwakadai, ndaneta, ndinozviziva kuti ndakakanganisa nekutengesa soul yangu kuna Satani, but I am tired. Handizivi kuti ndotangira papi kunamata, because pane pamwe apo pandakati ndadownloada kamwe application ako kandainge ndichishandisa kuteerera Bible, because kutoverenga ndainzwa maziso angu achitanga kuvava pandaizama kuti ndige ndichiverenga Bible pafoni. Then ndakazoti ndaisa earpods angu ndava kuteerera. Parakangoti Genesis 1 verse 1 risati ratotanga kuverengwa, ndo pandakanzwa mavoices ava kutaura neni ari mumaipods zvikanzi, we own your soul, you are with us for the rest of your life. Ndatambudzika, hama dzadiwa, ndibetsereiwo. Ndinenge ndiri mucomment section. Ndinoziva kuti vazhinji muchati ndiwo mubayiro weshortcut. Of course ndabvuma kuti hakuna chinonzi shortcut muupenyu, but ndava kuda kuti ndige ndichisiyana nazvo izvi zvekuromba nekurara mumacoffin. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinorara mucoffin, chandinotya inyoka chete. Zvakangooma. Let us try to speak with him in the comment section. Kuromba kwacho kwakaoma. Hanzi there is no peace for the wicked. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. I am a woman, I'm still at university. Saka ndinogara ndichita hangu tukuma live twangu ku TikTok nema dance challenges. Saka ndiri kureurura nekuti ndikuda kuti ndinge ndichizoenda next week kuno apply passport, because pane umwe murume weku Angola ane mari wandakasangana naye pa TikTok akatanga kutaura neni last year, ndikazotanga kutaura naye muna February muno.
saka iye akati kwandiri anoda kuti ndinge ndichizoya kuAngola, and you know kana ndikaendako it means kuti we'll be staying at a certain hotel and he is going to pay for the bookings, and ari kuti achazondipa mari akati uchazodzokerako kuZimbabwe uine 4 kana kuti $5,000. So I need advice mukoma kana zvichiita nyaya yangu iposteiwo nekukurumidza. Anonditumidzira private messages uye zvekare ndinogara ndichingoenda ndichinokolekta mari yaanonditumidzira. So far kubva zvandakabvuma akanditumidzira more than $500 yekuti ndige ndichingoita nails and whatsoever. So then pandakazoenda kuna maimufundisi I was shocked because handina kunge ndakatombovaudza kuti this is what I have in mind ndikufana kuti ndige ndichienda kuAngola. Saka ndakangoenda kumba kwavo ndikabva ndatanga kutemwa nemusoro. So I regularly go to a house ndichinono cleaner uye zvekare ndichingobatsirawo maid wavo. Saka ndakatanga kutemwa nemusoro ndikati mama ndikunzwa musoro wangu uchitema. She was in the living room vachiona movie. That was when pavakabva vati uyende kunamatire. I then went kwavainge vari ndokubva ndapfugama pamberi pavo vainge vachitondinamatira vakatogara zvavo. Saka as she was praying for me vakabva vandisiya musoro wangu vakandibata maoko angu. Ndakanzwa kuti vainge vachibvunda vainge vachidedera vakabva vati ndiri kuona rima kumberi kwako, it's like there is a black blanket that is surrounding you. Ndiri kuona uri kune imwe nzvimbo kuAngola. But why Angola? Une hama iri kuAngola here? Because she was thinking kuti maybe she had that vision because I have a relative that is in Angola. Saka hana yangu yakarova apo pandakanzwa vachitaura nezveAngola. Handina kuda kuvaudza chokwadi, but the more that she prayed vakabva vandijekesera kuti ndainge ndiine munhu wandiri kufambidzana naye wekuAngola uyo asina kunaka. Ndakabva ndavaudza kuti yes, of course there was a guy that I was dating online who is from Angola, but zvepassport nemari dzaanonditumidzira I could not tell her. Ndakabva ndangonyarara. So right now I am here mukoma ndinogara ndichingonzwa maconfessions enyu. I really never thought kuti one day I will end up coming here ndichitozokuudzaiwo confession yangu. I never thought. So this is where I am. I need advice. Kana mukazoposta nyaya yangu kasikaiwo mazondipa response ndinge ndichizoteverera mucomment section. Ndoda kunzwa kubva kune vedare renyu kuti ndoenda here kuno apply for the passport. Mari iripo iyo yaakatonditumidzira nekuti ndinge ndichi apply passport ndiende ku vacation ikoko ndonomuona for the first time kuAngola, even though he is married. Ari kuti for now handifanire kuti ndinge ndichinyanya kuzviisa mupfungwa izvozvo zvekuti he is a married guy. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section please. Vanzvadzi musaendako ikoko kuAngola. Do not go there. Musaenda kuAngola because kana maimufundisi vakato namata vakabva vatopiwa a vision, it means kuti munhu iyeye haana kunaka. Let us try to speak with him mu comment section. Pane imwe nyaya iri pano hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavigo chitupa changu. I need advice. Ndiri kushanda muno mu South Africa. Zvandiri kushanda muno ndine friend yangu uyo akaenda kuIreland ari kushanda as a caregiver. Ndiri kuda kungobvunza kuti zvema agents zvichiri kushanda here. Hanzi pari kudiwa $8,000 kuti ndinge ndichibatsirwa ndikasike ndawana COS racho. But what is bothering me is that I have discovered by mistake kuti iye ane umwe murume waari kufambidzana naye apa she is lying to her husband. My friend ari kuIreland akamboshandisa phone yangu akakanganwa kuita logout email yake. So one day I wanted to do a backup ndikakanganisa ndikabva ndabhadhara email yake
kuti inge ichizowana space. That was when payakatanga kuita backup mapictures angu ndokubva ndaona mapictures ake ava kuita zvokunwa doro ikoko kuisland, uye zvekare she is dating another guy kuisland ikoko. Apa murume wacho haatozvizivi. Last time muna December ainge ari kuZim, ndikatoendawo ndikatonomuona. So she wants me to leave my husband, then ndobva ndachizoenda ikoko kuisland, but I'm scared kuti anokwanisa kuzondipa peer pressure isina kunaka, since I have discovered some things in her email zvinhu zvisina kunaka. So I just need advice kubva kune vedare renyu. Tiri kungotambudzikawo tiri muno muSouth Africa. Akati kana usina mari, I'm going to pay for you, then kana wauya kunoku woshanda, while least you are bringing me back my money. I know kuti ikoko kana ndikaendako maybe I'll be tempted kuita zvedating. I need assistance nema advices. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangoma hazvo vedu we kuti vakaendako vanganosangana nepeer pressure. How about you go there, then you just stay true to your husband? Is it possible? Let us help mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.